The 1 Kings chapter number 18, we will read verse 1 and 2 and verse 41 to 46. Amen.
mulangoni wa Yorodani usvika utambe katanuma kambiri nani mane varovono tovera sufawo zvinezviti kufana namune runotovera mishonga minja unotikitekana yauneimweana avanunene wapisi nadhokota ritotono zakharavhote vachovi rinoichinga rutii vachikototori vachire nani mane vavodhowera vakonongane zvikuzichi torovamuna mara namukorano kuvazakusakamunangambe muchisvika muchivava kutotokuvakorora vamumera mulayakavari chimudokutazauri katamuna achitotena munangoni achibva achitena achibva naimani afama kumonokabvakonda akudziwa mamunandawa araiwavakutokuzomakuokonda kamutsaraoto kuchimudokotena mulimini ukuvule aringei makuva makanunamabiri nokukutokufanana kana ukusakuitana naimani akuchikomugarirovani chinoita gauri nodowera ndaira dzinokonda ndaira yako nakusikauri kavaivaita vakutanunambiri kavaivaita vakutanunambiri gauri mudzivo kula makore yavo uringana kutanunambiri gore rekuyavue ungandizoona naimani achitotena mulangoni wayorodhani mulango wamati matsuku I
uri mbono toba ndavara yekuchipinda chakuore chireutia excavator kana ngoma kana tenzenao dzimbono dziwo ndikunongana naexcavator chatoka chitorura kamusi mazuva mana chisakure chete achisetsevakomukakisoko dzimbono aranga uri mudzimu ndi mudzimu vasaripererende varichipirana vakurano vafuwa
babuya bandlela yesebiye empanda bibili agitisi ndichipinda chauri magitime fananitala gauri mutiuva kokogo babenapi ndichipinda chauri bone magitime vakitime vasaneti ngalokutamuna kubili eniyo vasolokuvakoa kusakusukara utana ubili eniyo kusakoa usatitomokona zopete litaduruzosipa mvura ikouta marisona izone shakalaka sovatikokona vatikokona sakona zenu mara zvinotisinga tosvika zvakwanze kavagiti zina lamuzimbazii mara ndinomuhamburaka hamusini 7 times pezi mkodini yesu kristu aitoni zvine zvinhu zvakona dzeiwo ambodiri ndikamba 70 times 7 ndiko 190 times kuti kuhambura munhu ndinyananga dzakavaone mutsanda akavaendera chokuitwawo machero akuya mamachero ako dzinasikona dzenu kuti muvava yesu kristu akonokusori ndingomuhamburisike ungananendonihambura nonihambura kusokofanira 70 times 7 nomboro ya anonakapi ndiyaneneka machiro acho arodzinokuredza waawera danakutamuna ubiri ndisinengazondakauri avakutama ubiri gore rikukune vava vagolegore gore rinogosvika igore rinogonesa kuvura ati ndinizoribone vakutogamii mara tosvika chipinga chaokoavaone chiribone vakutogaona mara vateozvigura vateozviyamba utosvika chipinga ndikotoga hechi nahechi arari vana mutsuratina satoberuwavo vateurapera vanikofunga yaube mutsuratinwa ngaavenguruwe vamudze mudzimu nakusisichikonero vari zvingasikona dzee mara vatofarikoti vachengetwanavo navo
tshele mbili. Dzina ḽa muthu mugalele mini. Kha vha ambe hano ni maipfi futhi. Vha ri ndi khou hana khenano dzoṱhe mmbi na milayo yoṱhe mivhi na dziphromisi dzoṱhe mmbi dze nda dzi ita ete dza itiwa nga vhomakhulu vhanga ndi dzi hana nga dzina ḽa Yesu. Ndi khou hana nyofho u sa tenda na dauti dzoṱhe nga dzina ḽa Yesu. Ndi khou hana vhuvhi hoṱhe vhu tshi ḓa kha nṋe